Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are joining us from. My name is Pastor Mandijid, and I'm so much excited to be coming your way on this wonderful platform, the platform of social media. I'm so happy today. This is our first podcast where we are going to be bringing you good content, inspiring the youth, inspiring those that are let down, inspiring those that are about to give up. And today we have a very powerful testimony that we are going to be talking about. So today we are joined by Pastor Panashe, all the way from Kwekwe, Zimbabwe. We are going to be talking to him concerning his journey as a pastor, his testimony, his background history, Zvakatangira, and how he has been the journey. Pastor Panashe, welcome. Makasimbere baba wangu. Ndakasimba, I hope you are well. Are you being blessed? Chokwadi. Zonungu guys, we want to talk so that we inspire and encourage someone that is connected here today. So briefly, anonzi Panashe Ndlovu ndiani? Panashe Ndlovu ndini. Ndakakurira kukwekwe umbizo 2 ME. Ndiri wa 98 15 July. Wonderful. Ndichitanga kukuzivai mune nhauro yamakataura neni muchiti mimi when you were 2 years old. Makazvarwa muri munhu ari right, you were born normal. Ndizvo. But when you were 2 years ndo pakaitika huroi, tingati huroi. As you were telling me makati huroi anditika. Huroi, and then ndokubva maremara. So can you briefly tell us when you were 2 years mukuziva kwamunoita imimi anditika kuti from 2 years pamuri kuti ndo pakazoitwa zvemishonga ndokubva maroyewa, and then all of a sudden amucha makumbo akubenda and all that, yet mamazvarwa zvakanaka. So can you talk to us from there tichinzwa kuti zviri kufamba sei? Yes. Tinotenda baba mazvita nemukana wamatipa. Ndofunga ndine 2 years ndakazogwa ndiri munhu angati ribo, but pa 2 years pakatanga kungoitika zvimapundu zvihombe mumakumbo angu. Saka vanhu vaitaura ini kurudi kunzisa zveunganga hwedu vaiti inhuta. Mapostori otikaenda mumapostori vaiti zvoni mwana uyu akashandiswa mukutsvagiswa mari. Alright. But ndakatoberekwa ndiritori munhu angaribo. Saka zvimapundu izvi zvaikura ini kurudi makurira ndaita sei andaita. Alright. Saka zvakabva zvatotanga kubata nenjere zvokuti chero ndiri muklasi chemo pandaidzidziswa ndandisingabati. Saka ndaitongoenda kuchikoro ntongozati kungoenda kunorohwa chete. Saka chikoro ndatopedzisira ndisingachachide bhozi ndanga ndisingatochigoni. Enge kubva zvandakatanga kuenda kuchikoro kusvika ndichizova ndina kuzopedza ndakagumira form 2. Kubva zvandatanga kuenda kuchikoro hapana pandakamupasawo ndaingovhara dhoo. Saka zvinhu zvaingo ndidyawo muti chichi kumuitikawo panenge ndanomawo. Because even ndichiri kuprimary zvaitonzi mwana anofanira kupinda muresource or muspecial class. Saka kana chiti special class iklasi yekuti inenge nevanhu vanenge vane njere dzinenge dzakarasika. Resource itori vanhu yevanhu vanenge nema vacherera masiriri vachibuda madziwa. Saka ndo maclasses andainzi ndofana kunge ndo andainzofana kunge ndire maari. Saka mama vangu manje zvaivarwadza kuti saka ndakatozvara mwana atochirema zvokuti takuiswa muspecial class. Saka vairamba kuti ndisapinzwe muspecial class nemuresource. Saka maticha manje aizondirovera nyaya yekuti vari kurambire iyo mwana wasingaite sei asingagoni. Saka ndo nyaya yacho mafambiro ayaita sei ayaizoita kusvika paform 2 ndo pandakazogumira chikoro ipapo. Alright. Saka imi mukukura kwenyu, how was it kutamba nevamwe? Were you able kutamba nevamwe vana? Because I understand ka uri mwana mudoko unodawo kutambawo nevamwe vana. How was the reception
nevamwe vana. How was the experience? Kutamba nevamwe vana ndaitotiza because chinjaitika ndechekuti ndikatanga kufamba chiri kuchikoro vaiseka step yanenge ndaifamba nayo because makumbo angu anga akatoremara ose zvemba chokwadi zvokunatsobhenda zvekuda kugara paucheya. Saka taingoti kungotamba 3-2 tikangonitsana kutanga kuteedzera step yangu. Saka zvaindirwadza even chiri kuchikoro zvaindirwadza kuti ndaingosekwa kunzi dofu. Saka hapana pandaigara ndiri free. Ndaingogara ndingori munhu aingozvidya pfungwa kuti saka ini noupenyu wangu uchienda nekupi because even chero tikaenda kumaprofita vanhu vachiprofita ini naitaura kuti uyu muchaita kupaka porridge, uyu ndiye achanga neupenyu hwakanaka vachirwa munin'ina wangu. Saka zvaindirwadza kuti ini saka ndakangosikiwa kuti ndingova munhu anongokuchema here, wokusekewa here, because hakuna munhu akagona kundiita sei kundigamuchira. Amai vangu akamutanga achizvigamuchira but my father, baba kundibereka havana kutovhereta sei vazvigamuchira. Saka zvaindirwadza kuti ndiani achaita sei achandigamuchira. Ndo mamiriro enyaya yacho. Hey, yeah. Ladies and gentlemen, it's such a very touching story, but I pray that somebody here is going to be helped. Maybe you are in a same situation as Panashe is saying out his story. We are bringing these stories to bring hope to someone who is about to give up. The Bible says there is still hope for a tree when it is cut down. It is going to sprout out. Even when it is cut down, there is still hope for you. So, Panashe, mukurwara uku makamboenda kuchipatara here? I understand kuti pamwe ndofunga mari dzakatopera kutosvika vanhu vaneta. Tell me about that. Kana muchiri neruzivo rwokuti zvakafamba sei from that time? Maybe makamboendeswa kuchipatara here, kana kumaprofita, kana kudzin'anga, because I understand kuti your situation was very, very, very serious. I'm sure kuti vakatraya zvese. Makamboenda kuchipatara here? Mukurwara kwesoko kuenda kuchipatara tina bosi pane chiprofita changa chaprofita nemaprofita kuti mwana yakaenda kuchipatara achanzi operation. Izvo hazvizi zvekuti zvone zvoda chipatara. Saka kaitwa operation tazoona azoita sei azofa. Saka zvotoda kutofamba kuti muende kun'anga oro kumapostori. Saka maprofita ndo aiti endai kun'anga kana kumapostori? Aiwa, panga pari pakusanganisa kwataita semhuri. Okay, kuti toita sei ndekupi kunoita. Alright. Saka takaenda kwese kumapostori, takaenda ndikanokwizwa malemoni makumbo ose zvairwadza but hapana change. Mapostori vaiti dambudziko nderechi? Kumapostori vaingoti ari kushandiswa mukutsvaga mari, enge mukazvinonokera achaita benzi. Okay. Saka vaizoti kuti zvisaitike sekudaro chiye nemwana achiita sei chimunamatira. Saka muteuro taigeza tichikweshwa nemalemoni, tikatomokwira mabhazi tikatomoenda kumwe hatizogone kuzotaura because mabig chechi pamusoro pemapostori hatizogone kuzomataura nemazita avo. Hati ngatisataure mazita ehe. Saka tatomoenda kumwe kwacho but zvatakanoitiswa ikoko zvaitori 100% zvanga zvakatooma, zvazvisiri zvamwari. Zvasiri zvamwari. Tatozozviunderstand including kunamata kwataita nekuti ropa rakatobuda rakawanda. Maenda kunonzi kuchechi? That's interesting. Can you shed a bit of light? Chii chakaitika? Ndikatotaura zvakatoitika amuzataura zita because zvinobatsira vamwe vari kuva deceived vachifunga kuti vaenda kumachechi echokwadi ivo vachitoitiswa zvinhu zvokun'anga. Because I understand that it's not every church yaMwari. Church is now used now to do funny things, deceiving people for money and all that. Saka I think mukangotsanangura kuti makasvika pachechi apa ndikanzita chakati ndikanzita so ABCD, we want the whole experience. Inobatsira muteerera ari kuteerera. Kune vamwe vari kuva deceived right now vachifunga kuti vari kutoenda kumachechi but asiri machechi. Hatitauri zita kana nekwamakaenda kwacho but taziva kuti ichechi. Saka takuda kuti mungo shed a light kuti
chii chakanyatsoitika muchitanga kusvika pachechi pacho ipapo nezvamakanziitai? I think you can elaborate on that one. Alright, ndinotenda nemukana matipa. Yes. Patakaenda pachechi apa ndofunga ndakabatirana nevarume vanosvika kana kuti 6-4 handichanatsoziva hangu, asi vanga vakawanda. Saka zvainzi zvoni ndine maronda muromo. Okay. Vamene vakangoti mumaromo vakangondibata musoro ati nemaronda, anazoti awo mumuromo amoti nemaronda. Imama nemaronda here. Maronda acho pamwe angare pamwe hatisingwati. Saka muri kuti imimi musina maronda? Ini nepanyama ndangandisina. Saka muri kuti pamwe angare pamwe? Ndiri kuti pamwe angare pamwe. Okay. Alright. Yes. Patasvika saka ndakabatwa. Saka ndakakweshwa muka zvekuti ropa randakabuda maikweshwa nei? Chazoti chiguri pachangoratidza kuti chinhu chepuranga chakangoenda nechigunu changu changa ndakarumiswa, asi ndaikweshwa nechigunu. Zvokuti ndichibuda ropa randakabuda ipapo asati namhuri buda muupenyu hwangu. Ndeyanga iri first time rakatanga kubuda riri magodo, rimwe richibuda nemumhini. Ndaingoramba ita sei ndichingokweshwa. Saka pandakakweshwa ndakatofunga kuti pamwe chiita sei pamwe ndachapora, asi handamuona kupora kwacho. Hey, this is a serious issue. Ropa kukweshwa pachechi. Saka chiguri chacho chakazoenda kupi? Ndiani akachitora? Hatumuzivi kuti zvakafamba sei. Because ini ndanga ndatione hasha mukweshwa mandaitwa ndaitione hasha dzoti vana vari kundikwadza. Saka akuzoda kuzonatsoandastenda kuti zvese zvakazoitwa sei handazofokasa nazvo. Ndakabva ndangoti rega ndichotongodzokera hangu kukwekwe kumba kwandanga ndabva, because ndanatoona kuti ndakwadziwa. Saka mama tobva kukwekwe mukatoenda neimwe nzvimbo? Yaitori imwe nzvimbo, yaitori chechi. Yenge chechi tatoti director nevamwe vanochinzi ukatsongoenda kuchechi uku chete ndinoita sei ndinopora. Aitori umwe muprofita angatoti zvako izvi zvakuda kuchechi yakadai. Ndati hapana chakaita sei, hapana chakaipa. Ini chandiri kuda kupora, because inini ndanga ndamunhu akaita sei, because ndandisina basa nazvo kuti ndikanochero zvekuti n'anga zvazviyaka. Ndaitoziva kuti n'anga dzishandise simba raMwari, asi ndanda kuti inogona kupindwa naMwari ikandipodza chero risiri simba raMwari, because ndanga ndatambudzika tereki. Saka ndandangoti chero zvazvo, chero kwandaenda ini chandangodaita sei kupora. But kupora ndakakutsvaga panguva iyoyo handina kuita sei, handina kukuwana. Saka sorry. Saka also mune kun'anga kwamakamboenda futi? Kun'anga takaenda. Kun'anga takaenda kwakawandisa. Kun'anga kumapostori kwao takaenda kwakawanda munhu waMwari. Chero kumapentecost takaenda futi kwaita sei kwakawanda. Kwatakaenda kun'anga kwanga kuri kuChinhoi, kunonzi anzi kuLions Den. Okay, after Chinhoi takuda kudaiso kumangura. Okay, ndapaziva paLions Den. Saka patakaenda ikoko murume angariwo chirudzi akatotaura kuti zvinhu izvi zvinoita sei zvinopera. Akatoti mwana idhimoni, akati ndinoda mombe inoita sei inotsika. Saka panga pana sisi wamama vangu nemurume wavo namama vangu, zvanga zvisinazvo baba mukati. Vakati chatiri kuda ndechikuti mwana aite sei apore. Chero zvikanzi pachadyiwa mari inotenga mota, ngatiite zvekuti mwana aite sei apore. Tikati mama akaita sei, vakatsvaga mari iyo, but mari yanga isina kukwana. Pakanzi pari kudiwa chii? Panzi padiwa mari inokwana mombe. Alright, mari inokwana mombe. Izvo zvizvi tinenge chiti pamwe kuma $350. Mazaya tofunga zaita zvekuma 200. Alright. Ndobva mari yatsvagwa but yanga isina kukwana. Saka vakaenda kunotaura nen'anga yacho kuti aiwa
toda kuti mufanira kutibetsera tichifanira kutsvaga imwe mari. enge n'anga yaitozvitemba kuti ini ndakazi kutanga kusangana nemasituations akadai ichozvitemba. Saka ndakasvika pan'anga iyoyo ndikagariswa paduri, ndikatonzi nini upenyu hwangu hachagari paduri. Ndikagara paduri urwere huchiita sei huchadzoka. Ndikaroverwa nyora. Mati mirai pastor, muri kuti imimi makagariswa paduri zvichinzi mukadzokera kugara paduri urwere hunodzoka? Mamatopora here kana kuti? Ndanga ndisati ndapora, vaitondirapa ipapo, vaitaura kuti uyu mwana musachamugarise paduri futi, mukamugarisa paduri zvoita bhisa pachiita sei chadzoka. Vaitivabhisa pamweya ndika achiti ndichazopora nekufamba kwenguva. Okay. Asi nikupora nekufamba kwenguva handina. Saka tiri kutodzidza something panapa kuti there is nothing permanent you will get from the devil. Whatever the devil gives you, it's just temporal. Because iye ari kuti imimi kana ndakurapai musagare futi paduri, saka kuri kunzi mukagara paduri urwere hwacho hunodzoka. But tina Jesu anoti kana akuporesa atokuporesa. Wow, this is very powerful. You can go ahead. Saka ndakaroverwa nyora, ndapfeka kashoti. Iko tatatoudza kuti hembe dzandicharoigwa. Makabviswa hembe? Ndanatonzi hembe dzandicharoshandisirwa idzi handisi kudzokera nani nadzo. Dziri kusara kuve? Dziri kusara ikoko. Kusara kune n'anga iyo? Saka ndakatorerwa nyora muviri wese. Ndoti muviri wese ndikatanga kuiswa mishonga yaita sei yairwadza. Asi ndengoramba ndakaita sei ndakashinga. Asi hembe ndatobva ipapo dzakatosara kun'anga ikoko. I understand something nechinhu chinonzi hembe. Hembe inotakura mweya wemunhu. Chokwadi. Hembe inotakura mweya wemunhu. Ukapuwa hembe nemunhu, you are carrying, wapuwa chinhu chine mweya wemunhu iyeye. Saka kana aine mweya usina kunaka, it can be transferred to you. Sure. Saka vaida kudzidini hembe dzenyu imimi kuti vasare nadzo ikoko, vachida kudziita sei? Hanzi ivanenge achiti hembe idzi ndo dzagarwa nechidhimoni changa chiri pandiri inini. Saka vaiti vachenda nodzipisa, but inandizive kuti hembe dzakapiswa here kana dzakaitwa sei handitozive nanhasi. Asi chandiroziva ndechekuti kun'anga uku kukauku handina kupora, enge mari yacho hatitazopedza kuita sei kuibhadhara, yanganzi ichaita sei ichafanira kubhadharwa ikoko. So you've been through a lot. So this was 20 what pamakaenda kun'anga? Handichazive, but kudhara ndanditori mwana mudiki ndofunga zvekuti ndandichiri ndandatosiya yangu chikoro zvekumafomu 2, asi ndingati 2017 2016 ikoko handichazivi zvangu. All right. Earlier on ndakuintroduce ndichiti nini pastor. Chokwadi. Pastor Panache anditi. Saka chii chakazoitika, fast forward, where did the break come? Imi maitogona kutaura here mataurira muri kuita? Munhu wamwari kutaura itori testimony. Right. This is becoming more interesting now. Podcast inoita to uplift someone who feel called by God but achirarama with disabilities. Anditika achirarama with disabilities so that they can be inspired. Fast forward now. Maona imimi kuti zvekun'anga zvekumaprofiti zvaramba. Chii chakazoitika zvokuti tichizoti pakazova netestimony yekuti you were now able to talk, hamuchabudi masiriri, makukwanisa kufamba zviri nane? Because I remember muchinitaura imi muchiti makumbo enyu anga akatobhenda zvisingaiti but akatanga kudzoka. Kubva kumaoko kusvika kumakumbo nenjere zvanga zvakasungwa zviri stereki. Ndofunga makumbo ndanga ndisingafambi long distance. Ndaiti ndikafamba long distance makumbo angu aitanga sei aitanga kurwadza.
Okay. maoko angu anga asingatobati zvinhu zvoita sei zvinorema. Saka pfungwa dzangu chero kutaura nemi sezvandiri kuita kudai soka itori testimony, bhozi kuvanhu vezera rangu ndandisingatambi nawo ndainotamba nemagrade 2 ndanga ndiri grade 7 ndichigadzira zvidhori zvemacard box. Oh my god. Ndofunga ndakapedzisira kugadzira zvidhori zvemacard box nditori munhu mukuru, nditori form 2. Wow. Saka chero bhora kana chiri chatati chikwesheka ndaitamba nemagrade 2 ini nditori form 1 form 2 ikoko. Wow. Saka chii chakazoitika? Chakazoitika ndechekuti pane prayer group kana ndakazonotanga kutiwo indatanga nchitenda kuvata hangu mugomo ichasei ndichinamata ndoga. Saka ndainamata nomukomana inzashi, so yanga iri shamwari yangu. Saka pakunamata ikoko akabva azotanga kuneta kuenda kugomo kwaikuya ini ndichita sei ndichida. Saka ndakabva ndanzwa kuti vakomana panext door pedu vari kuenda novata chii, vari kuenda novata mugomo, asi ndanga ndisati ndatobho. Saka takangotanga kuenda mugomo paipai tanga onamata mugomo memuye ndo pakatanga kudzokedzana pfungwa dzangu kuti tanga onatsofunga wow, inini zvinhu zvikuitika apa. Wow, the power of prayer. Mushinamata mega, hakuna akakunamatirai? Hakuna munhu anga amunamati. Oh, child of God, are you learning something here? Tane problem nemakristu anoda kushandirwa asingagone kushanda ega. This is powerful. This is a powerful testimony. Saka pamakatanga kukwira gomo mukatanga kunamata, okay, makazviita kwenguva yakareba sei to help someone who is connected? Kukwira gomo ndakakwira kwenguva yakareba. Ari makore, toti makore mangani? Musati before you were restored your mind, makakwira gomo makore mangani? Alright. Yes. Ndofunga ndichiri ndakaremara namonyenyo kukwira straight nongofunga zvekuma 5 months ikoko. 5 months muchinamata zviri consistent. Zvekungoti pakavhurika pakasungunuka njereka. Tongoti 5 months, but taiti every Saturday yoga ndika kugomo. Saturday yoga. Saka ndaenda kugomo nditori dry fasting. Anga akudzidzisai zvekutsanya ndiani? Handitomuzivi kuti zvakabva nekupi, asi ndanga ndandotozvipira kuti ndakaenda kugomo ndakafasta. I know kuti ndoita sei ndinopora, because ini chaindirwadza ndechekusekiwa. Saka ndachizva kuti ndikaenda kugomo ndakafasta, zvo zvangu zvoita sei zvinoita. Vamwe vese vanga asingatozivi kuti ini ndenge ndakatofasta. Ini ndaitoti ndikasvika ikoko ndaitonamatawo zvechokwadi, tonatsonoti aiwa njere dzangu pane zvakuitika. Asi chinhu chakazotanga kundirwadza ndiripo ndechekuti ini kuri pamusoro pechinamato chedu tosangana vanhu vanodzikisirana. Saka ndainamata ndine shungu, asi ndaitotiwo ndine vanhu vakuru vachandimendawo. Asi paiuya umwe munhu ototaura kuti ukanamata usingaverengi bhaibheri hapana zvakuita sei, hapana zvakuita. Saka ini zvaindirwadza nekuti kuti nditi inini chikoro ka haugoni kuverenga. Handigoni kuverenga bhaibheri. Oh my good Lord. Sasa zvaindirwadza kuti saka hapana zvandiri kuita. Oh my good Lord. Saka pane pakazonzi pari kuendewa kumafasting hanzi kuma7 days, asi ma7 days ainzi aisungunugwa na4. Asi handomozi kuti pawa raMwari chero rakandibata sei. Saka pane mumwe mufundisi anga ari ikoko akangotanga kundiparidzira nyaya yaJobho neyaJakobho, aingondiparidzira. Saka ndakanzwa shungura zvinhu izvi zvinhu zvaitoitika mubhaibheri zvichokwadi. Saka ipapo ndakatanga kuti na6 o'clock ndaibva pavanhu tiri mugomo ndoenda kwangu ndoga ndinotanga kuita sei, ndinotanga kunamata, ndoramba ita sei 6 o'clock every day pa7 days idzodzo ndaibva pavanhu ndinandozvinamatira ndoga. Saka ndichinamata kudaro manje munhu waMwari aiti achiniparidzira bhaibheri ega akati handingamuudze munhu bhaibheri asingazoite sei, asingazoparidziwo. Zvakandinetsa kuti kuendi kunzi ndoparidzei, handogoni kuverenga bhaibheri racho. Saka zvakandipa shungu
ndikati Mwari iyatu homework yangu yekuti ndofana kuverenga bhaibheri. Saka ndakazoenda pangu ndoga ndikatanga kunamata. Ndikati Baba, ndikuda kugona kuverenga bhaibheri, kwete rechirungu, reshona ndo bhaibheri ndogona ita sei kuverenga nanhasi. Ndakaverenga, ndakatanga kunamata. Ndatanga kunamata, ndakatanga kuridzidzira ndoga kuriverenga. Ndengezvo chokwadi bhaibheri ndakarigona, ndo yakaiva testimony yangu hombe iyoyo. After prayer, kuti inini kubva kuchikoro chako chaiko wande izvozvo ndikatomiswa nemwana ari grade 3 kana grade 4 anotondikunda kutaura chirungu. Saka chandakafara ndichoti ndagona kuverenga manovhel asi ndakagona kuverenga bhaibheri. Ya ndakava ndine mufaro wakapfurikidza kuti saka ndini rina kutonzwisisa chii, ndakutonzwisisa bhaibheri. Chokwadi nawo Jesu hapana zvichinokona, hapana zvisingagonekwi naMwari. Saka muri kunditi imimi hamuna kudzidziswa. Pamaidzidziswa kuchikoro mamusinganzwisisi zvamuri kudzidziswa. Zvaito haminoti zvaitita sei zvekuti ndaitohwa hope nditori muchikoro muchidzidziswa. Maticha akandirova akandikundikana akangondisiya pagedhi 5 chaivoka. Pana ticha vaatanga achifunga ndiri kuita sei, ndiri kuzviitisa, asi akapedzisira kuti chero ndikatadza vanga singachandirovi, vangoti amen. But mazochiziva Jesu ndobva maita shungu, ndobva manamata mukati imimi Mwari ndipeiwo nyasha ndikwanise kuverenga bhaibheri. Mwari ndokukupai nyasha dzekugona kuverenga. Ndokupuwa nyasha dzekugona kuverenga bhaibheri. What a testimony. Saka this means that God can teach you things, the Holy Spirit can teach you things. Ndosaka bhaibheri ichiti Jesu anoti ndakuenda asi ndichakusiyirai mubatsiri achakudzidzisai. He is going to be your counselor. Saka the Holy Spirit taught you how to read the Bible. Yeah. Wow. This is a powerful testimony. Saka imimi makagamuchira Jesu rini? Because zvese zviri kuitika izvi handisati ndanzwa kuti zogamuchira Jesu mukadai so, because kugamuchira Jesu it's something very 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 much important. Ndo chinokusiyanisai nevamwe. Inini kugamuchira kwandakaita Jesu ndototi ndakamugamuchira ndoga pakuona kwandaita like mafirimu aJesu eshona yaya. Paanozonopera pane panozonzi uri wega uri kwauri ikoko. Oh my God. Wow. Ugamuchire Jesu. Ugamuchire Jesu. Saka izvo zvaitoti toriona firimu ndotobuda misodzi. Oh my God. Saka ndaisvika pandoipfugama ndoga zvototi handaingoti chiro Mwari chandiri kuita sei vari kuona bhozi handina, ndikaenda kumachechi kwacho vanhu vaMwari vacho kufutika vari kuita sei havasi kundigamuchira situation iri pandii. Saka ndakaza ndo magamuchira ndakaita mukuona kwandaita TV. Ladies and gentlemen, this is a powerful story we are hearing from Pastor Panashe. It's very touching, and I believe that God is touching someone with this story. Oh my good Lord, this is very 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 emotional right now. Wow. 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 All right. Let's not preempt it. But hey, this is very very emotional. God has a purpose for everyone. And I believe that your assignment here on earth, you are going to fulfill it. Amen. In the name of Jesus. Amen. So, makumbo akazotanga kutwasanuka. When was it after Mwari vakuchikudzidzisai kuverenga bhaibheri? Yeah, nduti makumbo pandakatanga kugona kuverenga bhaibheri andika tapedza mafasting ema7 days andachimbotaura nezvawaya ndo handizive kuti ranga riri simba raMwari here, asi ndongoti ranga riri simba rawo raindibata kuti ndinofanira kugara ndichiri mugomo imomo. Saka ndaiita mafasting ndichingonamata ndichitora mavhu ndichikwiza ndichinamatira mvura. Oh my God. Ndichienda ndichinomatova. You are very radical. Saka ndakazoshamisika manje ndichienda kugomo ndiri munjanja ndobva ndaneta rekani mugara ndagara kudai sontarisa gumbo rangu rekwa left rato straight. Oh my God. Oh my God. Saka panatanga kufamba nemfanhu wangu ranga tori bhedhi rangu handika tikuti ufamba tikubva kutaura netsoka chaidzo chaizani
akati muzvune kuti gumbo renyu rekuwa left reta sei. Oh my God. Ndaratova straight. Ndikatova ini ndinototanga kutorotawo pepe ndikutasanzwa maoko ndikutorotawo ndikutoita sei tasanzwa makumbo ndikutorotawo natonzwa kuti ndapora kwakutanga kutarisa mapundo anga ari pamakumbo andaikudza aikura yandika ari kutopera. Oh my God. Kozi ipapo chero bhutsu mapfekera ndakatodziita itori testimony. Cherekata size 9 ndanga ndisingachapfeke bhutsu ndandakufamba nemapushi. Oh my God. Zvimapundi zvanga zvakura zvoti chero bhutsu ndanga ndisingachakwani. Mapundo aya ndobva atanga kupera. Akatanga kupera. Makumbo ndobva aswata anodzwa. Makumbo akatanga kutasanudzika. Enge zviri muprocess kusvika one rekwa left tikungoona change. Ndanga ndakaremara munhu waMwari. Zvekuti vanhu vanonatsoziva vakapamamoti panache ndikuvuka. Vanozati ndanga nditori chirema chamachokwadi chaicho. Zvoti mudhara wapanext door panguka akatombonditi ada kunditorisa passport kuti ndipinze mota mahara, iye mota dzake mahara. Wozanzi zvirema zvinopinza mota chichichi. Paakatozondiona akatozoona iri testimony. Saka vakazokutoresa iri passport. Vana mino Mwari vakazongozvivhiringidzawo. Ndodai ndakatoreswa passport dai ndakangoramba ndiri chirema. Kuseka zvedu ka, but I'm hearing one of the powerful testimonies I've ever had in my life. So after gumbo ratwasanuka, I believe kuti makabva matanga kuziva kuti no, muna Jesu ndo mune penyu. Ndokubva maramba muchinamata. Kutasandzika kwemakumbo kwakatwa ndakashaya kuti ndovaitirei Mwari wacho. Because kubva pa 2 years unosvika ndongoti ini ndakunatsozoti makumbo angu atasandzika yanga iri 2019. Satoti kubva 2 years kusvika 2019 ndobva ndakatanga kurarama upenyu hwandakatanga kuti uyu upenyu hwati upenyu hwakaita sei hwakanaka. Saka ndakava ndine mufaro wakanyanyisa. Enga ndazovhera ndine chinhu chandakatya chiri kuzoti ing'anga ine simba rakaita sei ndanga ndisingatyatyi. Because ndakaona kuti pandakaendako hapana zvakashanda. Asi pandakaziva Jesu, ndakabva ndaona kuti simba rose riri muna Kristu. Oh my God. So fast forward, ndokubva matanga kuita prayer group kugomo. Fast forward ipapo ndaingoti ndichinamata vanhu vaingotanga kungouya pandiri. Alright. Asi zvaindinetsa kuti vanhu vari kuuya kwandiri ava ndika ndaitoriwo nemamwe mamen of God mugomo andika vari kunatsodei chaizvo bosi ininika kutozviti munhu waMwari ndetozvidzikisira ndoti handimusviki pamalevels iyawo. Ava vanhu ava ndo vakaenda kuchikoro ndovanoita sei ndovanotova mamen of God vakazodziwa naMwari. Asi vanhu vaisiya vanhu ivavo vachingouya kwandiri vachiti pamanga muchinamata munhu waMwari tangonzwa kungopushwa kunzi tite sei tinguya kwamuri. Saka pandaingonamata nawo nditori murodhi oro mugomo imomo ndaingongoti munhu waMwari patakanamata pepa ndinotone testimony handimuzati ndakaya paipai ndichiti ndoda mwana musikana ndaanaye. Wow. Saka pakuzoita prayer group apakapo ndofunga changa chiri chiprofita chepamwe pamba pandaigara chiti chiburuka mugomo ndaenda kunokumbira mvura pamba ipapo. Saka Mwari akazonditi da kuti unamatire mai ava andimarriage. Saka ndakaenda pamba ipapo asi ndaina muhwa nekuramba ndikutorambirewo Mwari. Ndobva ndaenda pamba ipapo ndobva ndavaudza kuti Mwari ati ndikunamatire zvakati vakatondigamuchira zvakanaka. Ndikati asi nhasi handina nguva ndichayachi musi weFriday. Saka pandakazoendapo Friday ndakutoziva kuti vatounganidza vanhu vakaita sei vanhu vakawanda. Saka pandakasvika ipapo kwakutanga kuita sei kwakutanga kunamata nevanhu vaivai. Saka changonamata neava ndatanga kudza kuti ndodzoka futi mangwana ndika pandadzoka mangwana vanhu vaiva kubata matestimony tata akaitika nezuro.
tatotitona mata ipapo andika munhu anga asina chiro basa andika aibva toendeshedzokana kuharare tonza takushedzei kuharare uye kuinterview motonoita sei wotonopinda basa saka vanhu ainzwa matestiwa muniyo vaitongonzwa shungu wotoramba ita sei wotoramba vachiuyawo isi tongoramba tiendera mberi nekunamata ndo pakatangira prayer group ipapo. You know, your story, it reminds me of 2 Corinthians chapter 12, verse number 9, where the Bible says, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in your weakness. God has proved himself in your life that he exists. With your disability, you are not limited. I understand now you now have a ministry in Kwekwe. Yani makore mangani? Tongoti so far inonzi iministry nevanhu andika asi tanga tatitana so iti ive minister asitoti prayer group redu rakatanga 2022 kusvika 25 right now. All right. That's wonderful. That's wonderful. That's wonderful. So, are you married now? Yeah, so far tiri marriage. Hey. Pastor Matone mukadzi. Yeah, Mwara kanaka. Kanaka. Bosi ndikafunga nditomoripo demoni. Araitotaura kuti uya aite sei haarori. Chero neniona tozvandasinda. Chero panatotanga kuminisa. Ndaitoti handina kana musikana nita sei anondida. Asi God is good, tiri muministry yawo kudaro. Ndobva wangondinongedzerawo musikana wandiri kuti vadzimai vangu pari zvino. Makanongedzerwa? Ndakanongedzerwa. Kazi uyu? Yeah. Saka ndanongedzerwa kudaro. Ndakaramba. Bosa inonazozviona kuti zvandiri nemunhu wacho wandiri kunongedzerwa hazvienderani. Asi ndakangoendawo nechivindi chaMwari ndikangoti sezvo ari Mwari ataura kakazvi erege tiendi ndobva tanovaudza kuti ndo program dzaMwari. Zvinoita ndo program dzaMwari. Saka ndo mapfimbira makaita maifundisi. Ndo mapfimbira takaita. All right. Ndobva zvafamba zvakanaka. Pane pandofarira manje my father. Yes. Tataura sekudaro ndo program dzaMwari ka. Maifundisa vana muRamba but ndofunga tane 3 months tiri murelationship. Ndobva vaita sei? Ndobva varamba. Varamba pepaya. Ndobva tadzokera kuna Mwari tikati Mwari varamba. Zvamakataura zviya. Ivo vatori pabasa pavo. Saka pandinozofarira Mwari takati show me your sign. Mwari vakatanga kuvarwarisa zvekuti pabasa hapana kugarika. Vakafunga kuti kune munhu waMwari. Havana kugara. Musoro wakatanga kutema. Pakaitika urwere hwakawandisa zvekuti chero vabereki vacho vakatomhoti aida kujoina satanism. Saka tiri muprocess yekudaro ndobva Mwari futi atiudza daiwa tiri tofanira kutogara nawo maimufundisi. Mwari vairamba vachitaura izvozvo. Vairamba vachitaura. Saka chakandinetsa pakutaura kwaMwari ndechekuti handina mari yekuita sei yekuroora. Handina mari yekuroora ndoita sei. But Mwari wakandiudza kuti ndiende kumba kwavabereki vavo tinovaudza kuti hanzi ndinofanira kugara nani, ndinofanira kugara nawo. Zvekuti tichienda kumba kwavabereki vavo vakataura vakati zvinhu asati amuzvinzwa ndokekutanga. Pastor mune zvivindi zvisingaiti. Zvivindi zvenyu ndezvekuziva kuti Mwari vataura nemi. Ndinozviziva include zvanga zvakaitika mumakumbo angu andika. Ndozvinoita kuti ndiite zvivindi zvakadaro. Muri kuziva Mwari kwavakubvisai. That's powerful. Ndokubva maenda kumba zvikanzi vakamboda kumhoramba asi vakazoona kuti power racho hariite sei riri kuda kuti kukwadza mwana wavo. Aiwa, but itamhanya pastor kadzoke kumashure. Mati musikana wenyu achiri musikana
akakurambai akandiramba mambodanana for 3 months eh ndokubva atanga kurwara chii chakazoitika ndobva tachirwara kudara ndika akazotanga kundikumbira regerero kuti asosori munhu wamwari soso chichichi andika ndobva mwari ndopa akabva atanga kutaura kuti munhu wekuti tapora andika takufanira kutogara naye ndo maendera takazoita kumba kwani kumba kuvabereki vavo kunowadza kuti nyaya iripo ndekutoti kuti tatopora chaiko chaikoka ari kufanira kugara nemi. This is becoming more interesting than I thought. Muri kuti imimi makaudzwa naMwari kuti musikana uyu apore arifanira kugara nemimi. Ndo matauriro. Kugara nemi atoo mukadzi wenyu here kana kuti? Atoo mukadzi wangu. Pastor. Saka makatotanga kutogara naye murume nomukadzi. Makazoita sei? Makazonobvisira here? Ndo pamazenge makutaura zvekuti makazoenda kumba. Takaenda kumba kwavo. Vakazoti taiwa isusu tine mari yatinoita sei yatofanira musati maita sei musati maroora zvenyaya tisingazoverenge mukuita sei mukuroora sezvo mataura kuti ndimwari aita sei vataura hatigoni kurwa naMwari, hatigoni kurwa naMwari, asi nguva yekuti zvoni mari yedu yekuroora yamataura ndoiri kure. Saka tinozongokumbirawo kuti muzongokurumidzawo kuti tidyiwo mari yacho isati sei sati tafa. Tikati aiwa hapana chakaipa vanhu vaMwari, sekutaura kwaMwari sekutaura kwamaitawo chazonokumbirawo Mwari kuti tigwanikwa mari iyoyo tozongounganidzawo tozouya tozoya nayo. Saka makabva maropafadzwa here nevabereki? Vabereki vakatotipa zvakanaka zvisina kana kumwati aya torai mwana isusu tozongodai mari yedu yekuita vamwana kapawa mukadzi mahara kamurume uyu. Izvo hasanambozvinzwa izvi. Takanzwa zvana David ari kuona Goriati ari kunetsa vana Sauro, vanzi ko anouraya munhu uyu anopiwei? Zvikanzi aiwa ndinomupa mwana wangu inini, asi anenge adi auraya, ane zvaaita. Saka mune anoending yaDavid. This is powerful, Pastor. This is powerful. Saka makazoendesa here mari inofanirwa kuenda ka? Mari inofanirwa kuenda, si right now zviri muprocess kutoti tiri kuunganidza mari August. Wow. Saka tinenge tichitonowombera. Tinenge tonowombera. Your life is full of, it's like a movie yaunoona kuti munhu ari kutanga, unoona zvinoita zvemaAfrican movies zvezve, anotanga achinetseka uchidai chapozongoita miracle. Your life is like a movie. Yakaita testimony hombe zvekuti chero neno ndiri panapa ka handitogoni kutenda Mwari boss. Ini ndiri munhu wekuti zvoni baba vangu cheo ka vanga vatondiramba cheo. Saka kuzodiwa kwandakazoitwa naMwari achinondoona futi chidzoka pamba pavo ka vakasekerera baba. vanga vakutoita vanga kutoita zvebute vachimwa doro vachidhakwa. Saka vachidzoka takagamuchira Jesu, vakatoti mwanangu panapa tochengetwa nemudzimu nebute. Tikati hanchazongokumbirawo prayer, chizongokumbira prayer cheteka. Prayer takangoita manheru yakazoita tivatozosiyawo nembanje vasiye nebute zvese zvosova. You are saying makanamatira baba venyu vaiita zvemidzimu? Vaiti panapa vanga singaiti zvemudzimu toti too much, but vanga vakutokonekta mazviri vachiita zvebute. Vaiti panapa tochengetwa nemudzimu. Vaitoti pandakatosvika ipapo chero vaitora panogona tokupupurirai, vaitorisa mumhino bute. Vaitoti mwanangu panapa tochengetwa nemudzimu. Vaitoda tondipawo, but ndakatya manje kuti ndivarambire zviyazvo zvekuti indonamata
ndakangoti aiwa handozokumbira kuti muzondipa bute rinani at 12 o'clock. Ndisati at 12 o'clock andazonamata aiwa Mwari achazoita sei, vachazotimiririra. Saka pandakanotanga kunamata at 12 o'clock ka vanga kakatovata pambedha. Ndakaona shasha yamuka yanga isingagoni kunamata, enge baba vangu zvichinamata vanga asingazvizivi. Vakangotanga kungoti makanaka Jesu, makanaka Jesu. Wow. Shasha yaonei. Oh my God, the power of prayer. Yeah. Zvoti pamusoro pebhuku raJohani rekuti mukadzi muSamaria akati aprofitwa ndobva amhanya kunoshedza vamwe. Ivo vakatanga kunoshedza nezvidhakwa mafriends avo. Maxine. Uye mune mwana wangu amunonga anoshandiswa naMwari. Oh my God. Wow, this is very powerful. Zvoti akatozoparidza kuti zoti ndizozoita hari muprayer group kuHarare. Ndo akatozorimutsa. Baba ndo akatozotomutsa. Ndo akatozorimutsa. Zvandiri kunzwa panapa zviri very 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 powerful. This is a very powerful testimony. Oh my God. Saka baba vaive kumbokurambai? Baba vanga vaitoda mufana wangu masi. Inini havakatotaura kuti ndenda mwana akadai. Zvoti marovera akazotita marovera vaindiita ka angari serious. Wow. Oh my God. Kutozobva kuHarare nitotiza iwa ndika. Ndatobva kuHarare nitotiza kuti panapa ka togona kutozongobayana nemapanga chaiwo. But now ndimakavazivisa Jesu. Ndindakavazivisa Jesu. Zvekutoti zvoni kana pakatotika tisi patotikaona itikana kutoti paitika sevhisi ka vatoregi kutopupura testimony kuti ndinoona Mwari. Vanouya. Vanouya. Oh my God, this is very powerful, Pastor. Wow. So what would you say to someone who feel a strong calling? Munhu anonzwa kuti ane kudanwa kwaakaitwa naMwari but havasi kutenda kuti vanozova effective mucalling yavo nekuda kwekuti vane urema huri pavari. Munoti kudiwo nemunhu akadaro? Ini nangu ndinovaudza pachokwadi kuti vakavimba nezita raJesu kana naJesu andika. Kuna Jesu Kristu hakuna chinoramba. Chero zvichinzi wakaroiwa zvemhando ipi. Isusu tanga takatoreiwa nen'anga chedzo timozati ukaenda kun'anga ukatadza kuidzosera mari yacho kana yazotanga kuzotumira mamhepo inotumira mamhepo zvishuwa kana usina kugamuchira Jesu. Asi takanamata zvikashayiwa basa, zvikashayiwa simba, nevanga vakatirombesa takazonzwa shinzi dzimba dzavo dzazotogomarata nemhepo. Pakangoya mhepo zvikanzi yakangotora. Saka tongowadza kuti ngavasaite usimbe nekushedza zita raJesu Kristu. Ngavasaite usimbe nekunamata. Bhozi mukunamatawo unoita usimbe but pane matestimony. Kunamata kune simba. Kunamata kune simba. Wonderful. So Pastor, ndoda kuti mumboparidzira maviewers for 3 minutes shoko ramuri kunzwa rauya pamwoyo penyu. Tinotenda Mwari nenguva yamatipa my Father. Amen. Ndofunga achataura pamusoro peLuke chapter 4, pamusoro paJesus Christ of Nazareth vari murenje vachitsanya 40 days and 40 nights. Zvinonzi after vapedza Satani akauya nemuedzo mukuru, but Bhaibheri rinoti vanga vakatungamirwa nemweya mutsvene murenje kuzoedzwa naDhiabhorosi. Saka ndoda kuparidzira maKristu kuti zvoni kana tisina chinhu chinonzi mweya mutsvene, kana kuti tisina shoko raJesu, tikaedzewa tinogona kuramba chinhu chinonzi kunamata. Because pane nguva yekuti zvoni Jobho ari munhu waMwari achinatsoziva kuti anotaura naMwari, ane nguva yaanorohwa naSatani nemaperembudzi ourayirwa nevana, but hazvina kumupa haana kuita chinamato ichi. Saka tiri kuti kudii pamusoro pemakristu, tiri kumatsigira kuti ngativerengei shoko kuti tisimbe pakunamata, kuti kunyange pakaemedzo wakaita sei usakwanise kutidonhedza pamberi paMwari. Because Jesus Christ of Nazareth
vaingoudza Satani kuti shoko rinoti zvakati, shoko rinoti zvakati. Zvinonzi Satani akamutsvaga nenzira dzakawanda, akamuratidza kubwinya kwenyika ino. But Jesu Kristu akabva ataura, akabva ati zvoni, pakanyogwa kuti unamate Mwari wako mumwe oga. God is good. Saka tinotori nezvimwe zvinhu zvinotomouya zvekuti tinogona kuzomhanyira zvinhu zviri zvekwamwari, nekuti zvauya zvichitonge zvine big testimony, but huri ushe hwadhevhu. Saka kana tine shoko hatigoni kumhanyira ushe hwadhevhu, tinotova nemweya yekunzvera kuti uyu ushe hwadhevhu. Bwa shoko rinonzi vachauya vakapfeka nguo dzemakwai asi mwoyo mavo ari mapere. Vanenge vachiya kuda kuzodya maKristu. maKristu hatifani kuva tiri vanhu vekuti zvoni tinogara takarivara, tinogara tisingaverengi shoko. Ngatigarei tiri mushoko kuti zita raKristu rikudzwe. Pavaichengetedza shoko maaposto, zvainzi vaiswa muchitrongo. Vataiswa muchitrongo vainzi musaparidze zita raJesu. Asi vaiti zvoni, kana muchida tisaparidze zita raJesu rika, zviri nani kuti tigare hedu tiri muchitrongo pane kuti muti matisungunura motirambidza kuriparidza. But zvainzi achibva ipapo vaifara kuti zvakataurwa naKristu zvakuitika, but changa chisiri chiprofita chakanaka chekuti vanhu vaisungwa. Saka taita problem yekuti maKristu tinongoda zvinhu zvakanaka chete. Come on. Saka maKristu ngatichengetedzei shoko raMwari. Shoko raMwari pega pega patinenge tiri, tichimuka rigare patiri. Amen. Pane parinotisvitsa, pane parinotirwira. Come on. Hatigoni kurwirwa nechiprofita, tinogona kurwirwa neshoko. Muedzo kauya, hapashandike naiprofesai kuti ukundi. Come on. Panotoda shoko raMwari. Come on. Ukaziva kuti Jobho akanga akasimba, chero muedzo ukaya zvakaita sei, haukudonhedzi. Chero ukaiswa muchitrongo chakaita sei, ukaziva kuti Paul naSilas vakanamata, haudonhedzwi nemuedzo. But kana usina zvinhu izvi, kuti uite muKristu waJesu usina shoko, zvinonetsa. Unogona kuita muKristu waSatani kwete waJesu. muKristu waJesu usaite usimbe hwekunamata, usaite usimbe hwekuverenga shoko. muKristu waJesu iva nesimba rekuverenga shoko, kuti tirambe tichiva maKristu emachokwadi. God is good. Even chero tikazodona tiri maKristu aJesu Kristu, zvinonzi vachimuona vari mubhoti achiuya achifamba pamusoro pemvura. Pita akapindwa mumwoyo make akati, kana muri muKristu nditenderei ndiwe ikoko. Kristu akamuudza kuti uya. But maKristu tine mori nekamwe kafika nokugara matiri. Pita akabva atanga kuuya. Panofambika pamusoro pemvura kana tina Kristu. Amen. But zvinoda kutenda. But Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti achifamba akaona akanyura, but Kristu akauya akamusumudza. Saka kana tina Kristu, kunyange Satani akatraya kutidonhedza, Kristu anotisumudza. Saka tinofana kunge takaisa Kristu pamwoyo pedu, kuti kunyange muedzo ukauya zvemhando ipi, Kristu vanotisumudza. Amen. Ndowanzofara bhuku ramabasa apostori, kuti vadzidzi vaichengetedza shoko ravanga vakaudzwa naKristu. Kristu achienda akavaudza kuti musabve paJerusarema kusvika magamuchira. Kusvika magamuchira chipo chemweya. Yes. Tarry in Jerusalem. But zvinonzi vachimuona chienda vakapinda muupper room. Vapinda muupper room, zvinonzi vakatanga kunamata. Zvafanana nezvanga zvakaitika pandiri. Ndosaka ndichifara scripture yekuti
vatanga kunamata pane simba rakaburuka rikanogara pavari zvekunzi kwaitova nevanhu vakadzidza zvekuti vakadzidza vakasvika pakuwabvunza kuti varume varuzivo rwakadai so vanorwana kupi vasina kudzidza, kuti kana tawana chinhu chinonzi mweya mutsvene, tawana chinhu chinonzi Kristu, Mwari vatiwanira nyasha kudarika munhu asina Kristu ane moti. Basi kune vanhu vasina Kristu but moto vanadzo zvekuti anenge atovhaira vanhu vacho vane mweya mutsvene achiti hapana zvamuri kuita. But simba raMwari rinofamba including tagamuchira chinhu chinonzi Lion of Judah. Wow. God bless you, Pastor. Tinotenda. Mwari wakuitirei zvakanaka. If you are connected here, if you are blessed and you want to be a blessing in his life, please feel free to inbox us. Maybe you want to partner with him. You want to buy him microphones, you want to buy him a speaker, you want to give him money, you want to buy him clothes. You are free to do so. If you want to be a blessing in his life, please inbox us as soon as possible, and the Lord is going to do you good. In Jesus' name, amen. So our issue today is, no matter what you're going through, whether une urema uripauri, God loves you and you can still make impact in this world. In Jesus' mighty name, amen. I love you and I am praying for you. For now, it's bye-bye. But before we close, let us pray. I want us to pray for Pastor. Kwauri Ikoko, I want you to lift your hands and say a word of blessing in his life. Kuti kataurwa pamusoro pawo chizadziswe mumwaka uno mwaka inotevera. Tinoda kunamatira kugamuchirwa pavari kukwekwe ikoko as he is doing the work of God. I want you to begin to pray now and bless him. Release a blessing of the Lord upon his life. Speak good things upon his life. Father, in the name of Jesus, we pray for your son, your servant. Uplift him, change his life, lift him, give him grace for acceptance as he is going to be preaching your name. Let doors be open for him. Give him boldness, give him courage, give him power in the name that is above every other name, in Jesus' mighty name. Amen. God bless you. I love you so much and I'm praying for you in Jesus' name. Amen. God bless you. Shalom.